munoona chechi yamwari chinhu chinorwadzaka 1 January izuva rakateiswa nemunhu nekutumidza kwacho kuti January kwakatotumidzwa nomunhu kobva atoti chava chitsva ndogoredzwa saka chechi iri kuita zvokuudzirwa kunzi gore renyudzva tiri kuritanga musi wa 1 January saka kutoti 1 January ikoko ndokutova kutsva vanhu vese kubva vatozvitenda hamusi kuona kuti tiri kungotenda zvinhu zvakataurwa nomunhu kuti titi akazvibudisa papi kuti saka ndokuva zvakwacho chava chitsva papi kutomubvunza kuti wati chava chitsva papi chasiyanei nazvuru chasiyanei namangwana saka muri kuona kuti tiri kutiswa nasatani hapana chinhu chinombonyoshamisa pana 1 January kunze kwechimwari chinonzi Janus chinenge chichipembererwa chaizvo chaizvo.